Vidare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukomanashi. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Inini mukomanashi nyaya yangu yakamira sekudai so. Mudzimai wangu akamboba mari pati mukoma zvakazoitika after aba mari zvinhu zvekuti kana nhasi ndikazvifunga so ndinonzwa ndichizvishora even though iye mudzimai wangu asingazivi kuti panewo zvimwe zvinhu zvandakazoita after aba mazimari iwawo awo aifanira kuti ange achizochinja upenyu hwedu. Zvakaitika mukoma ndezvekuti mudzimai wangu ainge achishandira umwe muIndia. Akati achishandira muIndia uyu ainge aine supermarket zvekare ainge aine restaurant. Saka mudzimai wangu akabva azonotisa kuti vanhu ava vaainge achishandira vainge vasingaisi mari kubank, vainge vasingaisi mari yose kubank. Imwe ndo yavaiisa kubank asi zhinji yacho vainge vachingoichengeta mumba. Zvadaro mukoma mudzimai wangu pane paakazongouya kumba musi wacho iwoyo akauya akafara apa ainge akabata 2000 rands cash mumaoko. Ndobva ndazomubvunza kuti ko 2000 rands iyi cash yawakabata wabva kupi, because this was during the month ainge akatobva mukutambira. Saka ndakamubvunza ndikamuquestiona kuti mari iyoyo ainge aiwana kupi. Mudzimai ndopa akabva ati promise me kuti ndikakuudzai hamuzonetsani neni. Ndikati no, tell me my wife. Chandisingangodi kungonzwa ndechekuti mari iyoyo waipiwa neumwe munhurume. Ipapo aiwa tinokonana, unenge uchifanira kuti unge uchinoidzosera mari iyoyo. Asi mudzimai wangu akabva anditi mushure mekunge aona rimwe changani bag iro rainge rakazara mari mumba memuIndia, akabva azotora 2000 rands ndokubva aiisa padivi, but akangoisiya mumba imomo memuIndia achida kuona kuti vachakwanisa here kuzozviona kuti pamari iyo yavainge vakangodurura mune rimwe zichangani bag painge paine 2000 rands iyo yainge yakashota. But paakaona kuti maIndia awa havana kana kumbogara vakwanisa kuzviona kuti painge paine 2000 rands yainge yabviswa, iye mudzimai wangu ndopa akabva azouya nemari iyoyo. Pandakangonzwa nyaya iyoyo inini nemudzimai takabva tazotanga kuronga tikati zvino todii, wotora here mari, then kana tatora mari tozodii nemari iyoyo, hatizosungwi here kana kuti havazokuoni here. Saka takatanga kuronga mukoma ndokubva taronga tikabva tazobuda neplan. At the end of the day takasarudza kuti it was far much better kuti mari tinge tichimubira muIndia, then kana tamubira tobva tatsvaka kana motikari kana kutsvaka rimwe bhindauko rekuti tinge tichizoita. Saka mukoma takati taronga paya, inini ndokubva ndaregedza kuenda kubasa musi wacho iwoyo. Ndakabva ndazongoswera ndichingotenderera kumaIndia uko kwainge kuchishanda mudzimai wangu. Akazoti yava nguva yake yelunch, saka iye ainge achingodyira zvake panze. Aidya pamberi pegaraji because imba yacho yainge isina jiraho as such. Munongoziva dzimba dzedza dzekumaIndia ekuti imba yacho ndo inenge yakatongokava yadhi yose, then vanenge vaine garaji repafront. Saka ndo paaingogara pamberi pemba painge paine pavement kana iri lunch yake. Saka ndakati yava lunch ndokubva ndafamba. Iyewo mari iyoyo ainge atongoiisa mune rimwe plastic bag. Saka ndakangopfuura ndokubva angonditambidza plastic bag riya. Akati anditambidza ndokubva ndangoramba ndichienderera nerwendo rwangu ndikabva ndazodzokera kumba. Ndakati ndichisvika kumba mukoma ndokubva ndaverenga mari iya ndokubva ndaona kuti mari yacho yainge aba yainge iri 95,000 yatainge tiinayo. Saka ndakabva ndazomirira mudzimai wangu kuti ange achizodzoka kumba. Mudzimai wangu akati adzoka kumba ndokubva tatanga kuronga kuti taifanira kuti tinge tichiita sei. Iye mudzimai ainge ati it is far much better kuti nemari yose iyi tidzokere kumba, kana tadzokera kumba tobva tanotenga stand. But dambudziko rakazoitika nderekuti muIndia wacho akabva amufonera kudaro akabva ati amai vacho vainge varwara because mai vacho vainge vachigara zvavo in another province, but she was already on the aeroplane vachitouya kuprovince ikoko kwatainge tichigara. Saka mudzimai wangu ndiye aifanira kuti ange achiuya kuzovapepa and ainge ava kutombonoita stay in. Saka muIndia uyauya akatofonera mudzimai wangu, mukadzi wacho aitora
kuratidza kutoti ainge achitochema, vakabva vatoti kana zvichiita vainge vachida kutouya kuzotomupika up on that same night. Apa mukoma takabva tarohwa nehana tikabva tati zvimwe kuda vainge vafinda out kuti pane mari yainge yashota. At the same time mukoma kuti tinge tichitiza takabva tatya zvekare kuti apa painge pava nenguva kana tikada kufamba tichienda kuhiking spot kamari kacho tinokwanisa kuzokatorerwa. Takabva tangoita zvivindi mukoma, mari iya tikabva tangoiwandisawo mumba. muIndia uya akabva azouya ndokubva atora mudzimai wangu akatondikumbira, ende takabva tatoona kutoti hapana kana chavainge vachimboziva. Akabva azodzokera nemudzimai wangu kubasa, saka mudzimai wangu akabva azogara kubasa kuya for the whole week, akazongodzoka iri Sunday yacho. Apa mukoma ndainge ndingori nemari semunhu wekuti ndainge ndisati ndambobata mari yakawanda kudaro. Already pane umwe mukadzi wandainge ndangogara ndichingochiva. Munongoziva kuti kana uine munhu wekuti unenge uri mad about he, saka mukunotaura naye in the past ainge akambonditi unofunga kuti ndingangoda kungorarirwa mahara, ndipe something ndinokupa zvacho zvaunoda. Saka ndakabva ndataura naye ndikati ko iwewe chindipaka zvinhu zviya. Akangoramba akangotsika ipo paya pekuti handingamborari nemurume wemunhu mahara, handisi benzi ini. Ndakabva ndamubvunza kuti saka unoda kuti ndinge ndichizokupa mari? Akabva ati at least kana ukandipa 1000 yabo. Ndikati 1000 racho ndinge ndichikuita kangani? Akati kawanika. Ndikati maya chironga zvekuti tinge tichizongoita usiku hwose. Akati sezvo iwewe uri munhu ane mudzimai wake, kana uchitoda zvekuti tinge tichiita zveusiku hwose chindipa iri 3000. Mukoma semunhu ainge aine mari ndakabva ndati 3000 hachisi chinhu. Ndokubva ndadana munhu akabva auya kumba. Akati auya kumba paakaona kuti ndainge ndamupa mari yaiya, akabva atonyuma kutoti munhu uyu anenge ane mari yake. Akabva atanga kundisungira makumbo, but tainge takatorara zvedu tiri tose mumachira tisina kana chatainge takapfeka. Akabva atanga kundidembera achindiudza kuti upenyu hwake hwainge wakamuomera, chake chainge achingotsvaka munhu wekuti anokwanisa kumutora. Akabva ati kunyange pabarika she didn't mind, nekuti ainge atambisirwa nguva yake for a very long time and ainge asvika pakuneta. Mukoma takavimbisana zvinhu zvakawanda. Ndakabva ndamubvunza kuti zvino iwewe kana uchida kuita mukadzi wangu wechinumber 2 tinenge tava kuzvifambisa sei? Akabva ati kana ndikakwanisa kuwana mari zvangu ndinodzokera kumba, kana ndadzokera kumba ndobva ndazongokumirirai zvenyu pamunenge muchizongouya kumba ndinenge ndichingokumirirai. Ndikabva ndati saka pauri kuda kuenda kumba unenge uchida mari? Ndokubva andiudza kuti kana ndikangokwanisa kungowana at least 15,000 pandosvika kumba handizoshayewo zvekuti ndinge ndichizoita. Already sezvo ndainge ndamupa 3,000 ndikabva ndati alright, zvatava kuita panapa baby ndezvekuti chimira ndichikuorganizira imwe mari, but handina kuda kukwanisa kumuzivisa kuti mumba mainge muine mari. Ndakangoita sekunge ndainge ndine zvimwe zvimahustles zvangu zvekuti throughout the week ndaikwanisa kuzowana mari. Saka mukadzi uyu each and every night ainge ava kuuya achirara mumba. Ndakatombosvika pastage yekutoti mumba ndaisiya muine mazimari kudaro, ndobva ndatoenda kunorara kumba kwake mukadzi uyu, but fortunate enough mari iyi haina kubiwa zvayo. Then mukadzi uyu ndakabva ndazomupa kati yake, ndikabva ndati ange achizoenda kumba, but haana kuenda kumba mukoma. Ameno kuti mari iyoyo akazoishandisa chii? Mudzimai akati auya the next Sunday, mari zvake haana kana kumbogara aita pfungwa dzekuti ange achida kuiverenga mari iyaiya. Ainge achingozvizivira kuti murume wake munhu akavimbika. Apa mari yainge ichingotapudzika mukoma. Apa ndainge ndatoita sekunge ndainge ndava chimbwa mpengo pavanhukadzi. Ndainge ndava kungoti kana ndikafunga mukadzi wandakambonyenga ndobva ndatotanga kutodzokera kuya ndichinyengerera. Apa ndichinyengerera ndinenge ndakabata mari. Ndakabva ndazoita mistake ndokubva ndazodzokera mumaoko eumwe muxhosa, uyo muxhosa wandainge ndakambodanana naye a very long time ago. Iyewo akabva aita sekunge afembedza kuti pandiri painge paine mari. Akadhimanda mukoma. Apa achidhimanda mari ainge akagara ari pamusoro pangu. Ndega ndakabva ndapera pawa. Ndini uyo ndikabva ndatora zvekare imwe mari. Ndakatora iri 20 mukoma ndokubva ndamupa 20. This was after zvekare andivimbisa kuti aikwanisa kundipa mwana. Mushure mekunge andipa mwana tobva tazogadzirisa mapepa. 20 yainge yatodona.
ndichicalculator mukoma at that time ndainge ndatodonhedza 40. mudzimai paakazodzoka the next time around ndo paakabva azobvuma idea yandainge ndakamuudza, idea yekuti kana tikakwanisa kutenga motikari tobva tazoita zvehumalaicha. Saka iye akabva ati already ainge anzwa kuti pane umwewo munhu ainge achitengesa motikari yake which was a pickup. Price yacho mukoma it was mari iyo yainge akaba. Saka iye ainge akati munhu iyeye tinokwanisa kutaura naye sezvo tichizokwanisa kushotisa about 5,000 tobva tazotaura naye kuti mari yake taikwanisa kuzomupa pashoma nepashoma, kuti ndinge ndichizoudza mudzimai manje kuti we were already down 40,000 yainge yatoenda apa mari iyoyo isiri traceable at all. Ndakabva ndashaya kana plan. mudzimai akati adzokera kubasa mukoma ndokubva ndasara ndichiita mahustling semunhu ainge ava kuda kukavhira chikwereti manje. Ndakabva ndazongotenga imwe motikari. Ndakati ndatenga motikari iyaiya ndokubva ndanyepera mudzimai kuti motikari iyoyo ndainge ndaitenga nemari yose iyo yainge akabira muIndia uya ndichiitira kukavha magap. Asi motikari iyi yatakatenga mukoma nekufamba kwenguva motikari iyoyo takazotadza kuigadzirisa nekuda kwekuti yainge iri Benz. Apa iri Benz kudaro yainge isiri private. mudzimai apa iri Benz kudaro yainge isiri pickup, yainge itori private. mudzimai akati adzoka mukoma akarwadziwa achiona Benz yakapaka pamba. Akati kowani takataurirana kuti mari iyi tinofanira kuti tinge tichizoishandisa nenzira dzekuti tikwanise kuzodzosa mari yacho iyo yatainge tawana, but ndakangomuvharavhara ko ndaigotenga pickup sei apa 40,000 ndainge ndatoipedzera kumahure. Nekufamba kwenguva mukoma Benz yaiya yakazongofa feni. munoziva kuti takachajwa mari kuti feni iyoyo inge ichizotengwa. Pakabva pazonzi painge pachidiwa 16,000 kungo order feni yacho iyoyo yainge yanzi ndo yainge yafa. Apa this was before even labor yamakanika wacho aifanira kuzoinstalla feni iyoyo yainge yafa paBenz ipapo. Zvakabva zvazongovharana mukoma. Mari yose iyo yakabiwa namadhamu pamuIndia uyo wavainge vachishandira haina kana kumbogara yashanda kana anything. Imwe mari ndakapa muxosa, imwe ndikapa vamwe mai avo vandainge ndagara ndichingochiva. Amai ivavo vakabva vazototanga zvavo kamusika kavo. Now mai ivavo vatori nekarestaurant kavo ako kavanoita zvekubika sadza kumaindustry, and atova munhu wekutoti atori nezvinhu zvake, ende havatombodi kana kundiona. Kana tikasangana patinenge tasangana vanotosarudza kuti vange vachitotarisa kurutivi kana kutoita sekunge vasingatondizivi. Zvose izvi zvinondirwadza mukoma kuti mudzimai wangu ainge akamboita chipo chekuti akakwanisa kuwana mari zvekuti dai takaenda kana kumusha, ndinogara ndichingorigreta kuti dai takaenda kumusha zvedu takanotenga kana mombe, handiti tingadai takatozadza danga nemombe. Izvezvizvi pamwe mombe dzedu dzingadai dzakatomultiplya, but yose mari yakapera yose. After tazotengesa Benz yaiya mukoma, kamari katakazowana ndo katakabva tazoshandisa tikabva taenda kumusha. By the time yatakazoenda kumusha kamari kako mukoma kainge katotapudzika zvekuti it was just normal mari dzatinongoenda nadzo kumusha. Tainge tisitomborina mari zvachose since motikari iyi takaizoitengesa isingafambi as a non-runner. Saka mari yatakapiwa yainge iri shomanana than mari yandakashandisa ndichitenga Benz iyoyo. So this secret mukoma isecret yekuti inondirwadza. I don't know kuti chandingamuitira mudzimai wangu chimbori chii chingaita kuti inini nditange kufila better, because mudzimai wangu anoti akatanga kutaura mashoko ekuti saka muno mumba takatombobatawo mari inosvika kuma 100,000 tikatadza kuita kana anything nemari yatainge tawana, zvinoreva kuti hatifi takapfuma muupenyu hwedu. Ndinotadza kana kumupindura mudzimai wangu nekuti ndinoziva kuti mari iyoyo pane zvandakazoishandisa, zvinhu zvatainge tisina kutenderana. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Asi vanhurume tisadaro, shuwa kupedzera mari 40,000 within a period of 2 weeks. Hanzi 40,000 ndiyainge yatoperera kumahure avo andainge ndichidanana nawo. Zvakangoma hazvo veduwe. Nyimiwo vanhukadzi hamuna tsitsi, mukaona pane mari kunyange munhu musingamudi munobva matopretenda sekunge munhu munenge muchida, but muchiziva zvenyu izvo zvamunenge muchida pamunhu iyeye.
ngatitaure navo mucomment section mukoma vedu ava. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, please post for me as hidden identity. Ininiwo ndiri mukadzi agerewo pa imwe imba iyi ine marooms akawandisisa. Tinogara zvedu kuno kujoni inini nemurume wangu. Inini mukoma ndokuda kureurura kuti ndanzwa nekuwacha nesipo dzisiri dzangu. Ameno kuti ndakapedzera kutenga omorini. Zvandinongoita mukoma ndezvekuti mazuva awo ekuti muvakidzani wedu anenge zvandinongoita mukoma ndezvekuti kana paine anenge aburitsawo dhishi rake kuti ange achiwacha, neniwo mukoma ndinobva ndaburitsawo hembe dzangu. Tichinoita nyaya kudaro, kana munhu akagara asimuka ndopaya pandinobva ndazongonokora sefu yake iyo yaanenge ainayo, ndobva ndatomwaya muhembe dzangu. Kana iri stay soft mukoma, handitombozivi kuti 2 liters chatiinacho ndakachitenga rini. I think chatova ne4 months or so tingori nacho. Ndinongoshandisa mastay soft evamwe, zvekare ndinongoshandisa mawashing powder evamwe. Ende zvinhu izvi zvandinoita mukoma kanotoita kunge kashavi, so handitombokwanise kuzvidzora. Ndinotosacrifice kutoti vana neni nemurume tinge tichipfeka hembe dzakasviba kana kuri kunzi musi wekuwacha, kana ndikaona kuti panenge pasina gap rekuti ndinge ndichinokora washing powder dzevamwe, zvekare nekuzoshandisa stay soft dzevamwe. Ndinotosarudza kutoita sekunge ndinenge ndiine kamwe kabasa kandinenge ndiinako, ndobva ndatopeta hembe dzangu ndodzidzosera mumba. Murume zvekare nevavakidzani avo vatigere navo, hakuna kana anotombonzwisisa kuti inini dzandinombotsikisa dzimbori dzipi chaidzo, asi ndo confession yangu iyo mukoma. Zvakangoma hazvo vedu we, ndo confession yavo vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Hanzi patinogara inini ndinongowacha zvangu mahara, ndinongoba washing powder dzevanhu, zvekare ndinoba nestay soft. Zvakaoma kubva kuwashing powder kunosvika kustay soft, hanzi hapana kana chandinotenga. Apa ndinonzwa sekunge ndine kashavi kanongotoita zvekutongondipfuurira kuti ndinge ndichibira vavakidzani vangu sipo, zvekare nestay soft. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashe, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Inini nyaya yangu mukoma yakamira sekudai so. Pose pandinopfugama ndichinamata, ndinogara ndichingonamatira umwe mwana wabamunini wangu. Mwana wabamunini wangu uyo arimo zvake muHarare umo, mandinoziva kuti ari kungodzungaira. Last time that we heard of him, munhu wekuti ari kungoita zviya Zveku Pusha Zvingoro achisengera vanhu zvinhu, but munhu akatosvika kuuniversity atori nedegree paari ipapo, but akatukwa nababa vangu, ende baba vachimutuka ndainge nditoriko kumusha. Saka zvinhu zvinondibaya pamoyo mukoma kuti vabereki vangu vaisafanira kuita izvozvo, because mwana anokanganisa. Saka zvakaitika ndezvekuti Bamunini vakasoshaika kudhara, then ivo baba vangu ndo vakabva vazotanga kumuchengeta. Saka akazoti apedza kuuniversity ndo paakabva azodzoka kumba. Saka paakadzoka kumba, ivo baba vangu vakamupa maideas avo avainge vachifungidzira kuti ndo aifanira kuti ange achizoita muupenyu, sezvo vainge vari ivo vakamudzidzisa kubva form 5 form 6 achizonosvika kuuniversity, but iye akabva aramba. Ivo baba vainge vachida kuti ange achienda kuusoja, vakabva vati kwaari, kana once waenda kuusoja then tinobva tazozama kuti unge uchizoapply kuAir Force than izvi zvauri kuda kuita. But iye akabva azoti no, zvaainge achida kuita ndizvozvo, ndokubva aramwa akabva abva pamba asina kuoneka baba. Saka baba pavakazodzoka pamba vachinzwa kuti iye ainge aramwira amai vangu, ndokubva ati iye ava kudzokera kuHarare, sezvo baba vake vainge vari muvhu, ainge asisina munhu wekuti aikwanisa kumuudzira zvekuita. Saka baba vakabva vazongomutuka ipapo, vakangoti sezvo iwewe wati baba vako vari muvhu, kana baba vako vari ivo vakakwanisa kunokutoresa degree iroro, then uchakwanisa kuwana basa uchishandisa degree iroro. Asi baba vako ava kana vari muvhu, ndoda kuti vange vachizvinzwa nhasi uno kuti kana ndiri inini mukoma wavo akatoresa mwana wavo
degree iroro, then degree iroro harisi kuzoshanda. Saka kusazozviziva kuti ivo baba naamai pane dzimwe mhiko here dzavakazoita mushure mekunge vatuka mwana uyu waBamunini, because ainge angori mashoko, but sezvo vanotaura kuti shoko rine simba. Takazongonzwa zvichinzi ainge awana basa, akatanga awana basa kukotko, but ndokubva azobuda kukotko kuya achiti hanzi mapei acho ainge achinonoka kubuda. Ndokubva tazongonzwa kuti ainge ava kuita zvekutengesa mabhero. Kubva kumabhero munhu ava kutopusha zvingoro. Last time umwe hanzvadzi yangu paainge ari kumusha akatondiudza kuti akatongoita zvekutongomuona ari mubhazi. This was after vakwira bhazi paroadport pavainge vava kudzoka kuno kuSouth Africa. Saka hanzi akamuona paZBC paya aine chingoro. Saka pandakanzwa nyaya iyoyo mukoma, inini wangu moyo unorwadza, because uyu ndinomutora semunin'ina wangu. Saka pose pandinopfugama ndichinamata ndinongogara ndichingoti Mwari dai marangarira name hidden, nekuti ndinongomutorawo semunin'ina wangu. Mwana anokanganisa. Dai baba vangu vakwanisawo kudzora moyo wavo munamato wangu ungori wekuti dai Mwari vakwanisawo kurangarira munin'ina wangu uyu, akwanisawo kuita upenyu hwake hachisi chinhu chiri easy chekuti munhu anoenda kuuniversity but the end of the day obva azongotanga kungopusha zvingoro achingodzungaira arimo muHarare nekuda kwekuti akatukwa nababa vangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haiti. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye Haiti uyu mucomment section. Hanzi pose pandinofunga nezvake, pose pandinenge ndiri pamabvi ndichinamata, ndinongoramba ndichingoti Mwari dai makwanisa kumudzikinura munin'ina wangu uyu. Zvakangoma, asi mashoko ane simba. Kana wakambosanganawo nesituation yakadai, please uyawo kuinbox kwangu, then wobva wazondidzivisawo situation yawakasangana nayo. Kana kuri kunzi wakatukwawo, then mushure mekunge watukwa mashoko iwayo achiri kungoramba achikuaffecta. So come to my inbox. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Nganzi ndakaudzwa nen'anga kuti ndirikwanisa kukutsvakira mhondi dzinokwanisa kuponda amai vako. Zvakangoma zvo vedu. Please ngatizamei kutaura navo mukoma vedu ava mucomment section.